pin the number. Rosemary Chigora, thank you so much. Angie, Wendy, how are you? Febi Murisei, Margaret in the EP. This is what I want. Pin the number. Lillian Duncan, how are you? Murisei, Weduwe. Murisei, tatitingoonana for a short while. I'm so exhausted. I'm working like mad. Murisei say Weduwe. My blessing. Ndeipi. Sipiwe, Sonia, my personal person. How are you? How are you, my personal person? Ndeipi. Audrey Kudzai, Precious, how are you? Mimi Heidi, how are you? Maria Piri, Ndeipi. Mainaka, Makanaka, Tendwai Nancy, how are you? Ivan, Ndeipi. Murisei say Wedwe, Masquera say Van Vash. Masquera say, let me just check my settings one more time before we go on. Okay, Alice Ndeipi. Maita Nakamurisa Inkabo, how are you? Netai Viriri, how are you? Murisei say weekend jenga kadiko wedwe. My Kikina Kayla, how are you? Kikina Kayla, how are you? Auntie said in a very right, my Kikina Kayla. Febi David, how are you? Persistent Maposa, how are you? Olin Kagore, Florence Tiriwepi, how are you? Loveness Matlangu, how are you? How are you? Weekend nyenga kadi kunoku mepo. Kwangu ine mepo nemvura nga ichinaya zvokuti. Del Royce Roy, how are you? Faith Mujikanadzo, how are you? Francisca, how are you? Charlotte Chikota, how are you? Olin Tampomoresana, Josephine, how are you? Nyasha Ndeipi. Okay, guys, it's going to be a short one. Ndinokuchingamidza ipachirongwa SIS MELLY's Diaries. Zita rangu ndinoitwa Auntie Helena. I'm your host and presenter tonight. And the next topic yatinayo ndeyekuti Munhu akafa, what is next? What we are going to be doing is tinoda kutarisa kuchiKristu uye totarisa kuchivanhu kuti munhu akafa, what is next? Tiri kuda kutodzidzawo kana paine vechivanhu vanoziva kana kuti vechiKristu vanoziva kuti munhu akafa, what next? Unoenda kupi? Kuchivanhu kune maformalities anoitwa echivanhu, ende kune kwavanobhilivha kuti munhu akanga afa anoenda. Kuchirungu, kuchiKristu rather, kuchiKristu likewise. And then kuchirungu vane kabhilifi kavo kavainako kekuti hapana zvavharana. Ndoka bhilifi kariko kuchirungu ikoko hapana zvavharana. Remember takamboita discussion yechiKristu kuuya kwachakaita maringe nekwedu kuti chakasvika sei uye chikagamuchirwa sei uye kusvika pari zvino chinofambisika sei. Saka maringe neizvozvo tida kuti titarise kuchiKristu kuti chiKristu chinoti kana munhu akafa hanzi kunoitikeiko, anoiteiko, what are the formalities, anoenda kupiko kana munhu afa. Kuchivanhu
vanewo belief dzavo. Chii chinoitika chinoitika after munhu afa, even mukuradzwa kwake nezvinozoteera zvimbori zvii. Have you got knowledge? And Seka, how are you? Have you got knowledge of any of these and you want to share? The number is pinned below. You can call tione san kuti kana munhu achinzi afa. What's next? What's next? Ndine zvekutondinetsawo kana munhu afa. Zvandichataura asi ndinombotanga ndanzwa imimi kuti munofungei. Kuti handisi kuziva kuti inyaya yangu iri kunzi kutya vakadzi here. Kuti munofungei, pane zvamunoziva kana kuti zvamakambonzwa here. Okay, kuchiKristu chinoti munhu akafa anoenda kuheaven kana kuhell. Ndo chiKristu zvachinotaura ichi. Chinoti munhu akafa anoenda kuheaven kana kuhell. What's your take on that? What's your take on that? Tine patinorakidzwa here nechiKristu zveheaven nehell kuti zviriko izvi. Kana kuti takangozvinzwawo zvichitaurwa kunzi ukaenda kuheaven kune ma-streets of gold, kune ma-angels, ende ukaenda kuhell unenge uri mumoto wega wega. I believe kuti vanhu vanobhilivha kuti munhu akanga afa anodzokera kune vekwake, which means verudzi rwake. What's your take? What's your take? I can see some people are already bringing Bible verses munyaya dzedu dzatiri kutaura. Saka ndaona imwe vhesi yakanzi dust to dust. Saka kana munhu atoenda kamudust muvhu zvatoperera ipapo, yatofa yakalodhaka. Is that what the Bible says? Vari kundikotera vhesi redust to dust. Handina kurikecha kuti nderipi. Hanzi munhu dust to dust. Saka that means kana watoenda mudust wapinzwa muvhumu, that's the end of the story. You are going nowhere. Hapana kwauchiri kuenda wato dust to dust. Pana mavhesi Dale Royce, pana mavhesi anyorwa kumusoro. Ndo atinoda kunzwa kuti vane ruzivo nemavhesi iwayo. Sonia hanzi heaven and hell is here. Sonia Smith, you are like my late sister. Ndina sister wangu inini. I believe that heaven and hell is here on earth. And she always used to say, Delroyce, I think you'll have to phone on the number that is pinned below. I can't add you per video, just to take a volume. My sister used to say, my late sister used to say, heaven and hell is here on earth. Life is what you make it. If you decide to live a life iri hellish, uri kutopika hell yako uri pano pasi, ukadecide kungozvinakidzawo uri kutopika heaven yako uri pano pasi. What's your take? Ndaona mwa amenshena pa mu comment. And that was my sister's belief. Have you got anything to share pertaining this? You can call on the number. Delroyce, the number is pinned below if you want to share. Vane mavhesi avo ava taura fona itinzwi muchinyatsotitsanangudzira zvamuri kutaura zvacho. Vane zvechibhoyi zvamunonzwa zvamunoziva motiudzawo. Kuchirungu ukafa zvavharana ndizvozvo. Ndo belief yavo kazhinji. Shalom, how are you? Ukafa kuchirungu zvavharana. Baba wapano ukatotaura nawo nezveheaven and hell, vanotokudza kuti uri kuhumana. Vanotokudza izvo zvekuti magariro aunoita pano pasi ndiyo heaven and hell yako. Saka ukatodecide kuzvibata zvisirizvo, uri kutozviendesa through hell yako. Ukadecide kuzvinakidza uri kuzviendesa through heaven yako. Ndo zvamunobhilivhawo here. Ndo zvamunobhilivhawo here. Kuchi vanhu ndinoziva kuti tinei kuti munhu kana afa ane zvinoitwa paari zvakati wandei hembe dzigozogovewa, nyaradzo dzigoitwa kuchibhoyi uko.
nyaradzo dzigozoitwa haikona process yamakaita muchichema yekunhikirikini yekukana kuhaya mabhazi muchienda kunoviga munhu, munoita process panyaradzo iyoyo yekuhaya mabhazi muchienda kunoisa munamato wekuguwa kwako chibhoiwo ichi, muchienda kunoisa munamato wekuguwa kwake. Zvinomboitirwei? Ngationesanei, zvinomboitirwei zvese izvozvo nai? Inini hangu ndati ndibva ndakuudzai tiri panapa. Inini tiri pano madiaries makanditarisa kudai, andiserina vakanga vafa zvavharana. Handifunga kuti kunyange mukazoita tati inonzi chii kuchishona zvenyaradzo, what more? Handizvibhilivha hangu. Zvinobatsirei ndikange ndafa inini madiaries, hembe dzangu ngadzigohwewe, aidha musi wamabva kumakuwa mobva magohwa hembe zvoperera ipapo, kana kuti the next day ndopo mobva maparadza hembe zvoperera ipapo. Do you really need kunyaradzwa nasomeone after wafirwa? Ende unonyarara here? Saka kana usingakwanisa kunyarara tichiri kuchema, I'm still grieving for my mom today. Therefore I ask myself, what was the point? If we had done it, what was the point of nyaradzo? Arikuda kunyaradzwa ndiani, because you still continuously grieve for a person, especially that you loved so much. Saka nyaradzo dzacho ndedzei? Kuchirungu vanoita memorial yevarungu, vachibva kunopisa munhu kana kunoviga munhu, vanosangana muhotera, vanosangana kukarestaurant. Tina kola, rega ichinzwe kola kuti vari kuti chii, tinokuchingamidzai pachirongwa makadini. Antiselina maswera sei? Taswera sei asikana? Taswera isu. Nayo mhepo. Ile mikaini zvakaoma. Zvakangoma iwo. Taura yenyu. Ndati ndicontribute what I know inini as a believer panyaya yekufa iyi. Inini as a believer, I believe kuti there is an afterlife. I believe kuti kana munhu achinge afa, there is a heaven and there is a hell. Saka sorry. Kushoko ramari. Hello. Ndokumbirawo kuti mukandidzorera device iri kuseri kwenyu, tiri kunzwa ndofunga makatuni. I want a visa. Thank you so much. You can go on. Ndakachitaura kuti sezvakataurwa mubhuku dzvene raMwari kuna Hebrews chapter 9 verse 27. Okay, inoti inotaura kuti it is appointed for men to die and after that judgment. Saka that alone zvinotiudza kuti there is an afterlife. That alone zvinotiudza kuti kana tikafa kune kunoendwa, either kuti tinoenda kudenga kana tinoenda kugehena. Mati Hebrews chapter 9 verse ani? Hebrews chapter 9 verse 7, verse 27. Verse 27. Just as man is destined to die once, and after that to face judgment, so Christ was sacrificed once to take away the sins of many people, and he will appear a second time, not to hear sin, but to bring salvation to those who are waiting for him. So that's the judgment here. Judgment here. As a believer, I believe with each judgment here, afterlife, but no papai. There is a judgment that is awaiting each and every person. Those who don't believe, I mean, as a believer, I don't know how I'm comment section with one believe but in me as a person, I believe can I judge? I just want to judge after this life is finished. Saka atisunyatsoziva kuti judgment yacho yatichajudgwa nayo ndeyeika.
judgment about the way you were living, the mararamiro wanga uchiita panyika, kuti wanga uchibhilivha here kana kuti ungari yebhilivha here kana kuti wanga usiri yebhilivha, you'll be judged by that. Zvino nhaikola kana tichajajwa kana tasvikako mati pane anoripinda kana ririko pane anopinda ipapo hangu asi sekutaura kunoita shoko ramwari inini hangu as a person I believe that there is judgment after this life. Okay, alright. Saka imimi sebeliever muri kutogadzirira judgment iyoyo kai? ndofana kutogara ndakagadzirira, ndofana kugara ndakatoziva kuti ndofana kugara ndiri pana Mwari, kuti ndiri kuita zvinoda Mwari, ndiri kuita zvinotaura shoko ramwari. Okay. Alright. Okay. Aiwa, thank you so much for your contribution. Kola has shared Hebrews. Thank you, Sam. Take care, Auntie. Bye-bye. Kola va share Hebrews chapter 9 from verse 27. Kuti kana munhu afa anoenda pa judgment yake. Munoti chiiwo nazvo. Hanzi tese takamirira judgment. Zvino ndakatarisa isu vanhu venyama vakasikwa naiye musiki. Nemagariro nemafambiro nematauriro edu. Mati pana kana judgment iri kuti kune denga. Mati pana ari kunoripinda imi. Mati pana anonoripinda. Ndidaireiwo vanhu vaMwari. The number that you can call is pinned below. And so zoti pana wamwe wasiri kuona number here because pana wandaona achinyora kuti antiselina tipinireiwo number. Tipinireiwo number. Ndati inini vanhu venyama munotiziva. Vanhu venyama munotiziva. Imi vanoenda kudzisvondo. Munoparidza one thing and you do another thing. Ndine urombo kuti ndichabata mugadheni mevanhu. Ndiri kudzokorodza zvandataura. Ndati vanhu vanoenda kudzisvondo. Handina kuti vese. And when I refer kuvanhu, handisi kurifeya vanhu vese. Tikapabatisisa ipapo tinowanirwa nyasha. Kukanzi vana vaenda kuchikoro, example, hazvireve kuti vana vese vanzi vaenda kuchikoro. Pamwe pane pavana 7 vangu, pane 1 atosara achirwara. Ingori example. Saka zvikanzi vanhu hazvina kunzi mese. Vanhu nemaitiro amunoita, imi vanoenda kuchechi. Maitiro amunoita ekuti mabva kusvondo. Mangopedza muchingobuda musiwo wechechi chaiye. Munenge mazvigulani zvekushaudha vamwe, zvekutuka vamwe, asi maenda kuchechi munenge muri someone else, munopinda mumweya wekuti munofunga kuti denga richadona. Zvino kana zvanzi tiri kunojajwa. Mati pana vanoripinda. This thing about judgment, honestly, let's be open, vanhu vaMwari. Mati mamboona kuti vanhu vanozviti maKristu vane utsinye stereki. Mati mamboona kuti vanhu vane utsinye vane utsinye stereki kutopinda vanhu vacho ivavo vanoita zvichibhoyi kana kuti venyika. Takambozvitaura, mati mambozviona. Zvino kana tichinzi tiri kunojajwa pakufa kwedu paya. Mubvunzo wangu ndiri kuramba ndichiudzokora, ndati pana anoripinda. Pana anoripinda. Let's discuss. The number is pinned below. The number is pinned below. Let me re-put it in the comment section because pane vamwe vanenge vasiri kuona number. Hatitaurirane vanhu vaMwari. Tiri kunoripinda here denga kana tafa. The number is 44
777. Oh. 44 77 48 330801. Iyo namba kune vasiri kuona yakapinda. Namba ndaisa futi. Ngatidhiskase iwedu. Kana kuti totsvaga chimwe chekudhiskasa. Hanzi kune judgment yakatimirira uko. Ko imi vechivanhu kune chii chakatimirira? Tidzidziseiwo kuti kune chii so that tobva taziva kokuchuza. Kana tichitopota enda kuchechi tichinoita present kuchechi ikoko kutoto totobva tachuza nhasi kuti tizive kuti tonoita tongonopota tichiitawo present here kuti tigongoedzeserawo kuenda kuti patinonojajwa tinonzi asi paya wakambogonako, asi paya waitadza, asi paya wakambogona. Hakuna. Where did we go before Christianity arrived? That's a good question. Sonia is asking kuti Christianity isati yauya. Hanzi taiendepi? Christianity isati yauya taimboendepi kana tafu? That's a good question. Kuna iwe Sonia. Chifona ukauti kuti taiendepi? Hanzi ini ndoona the biggest judgment rinotangira pasi pano. Ndisandli uyu. Kutambura kwatoita nemabasa akaipa, so we have to learn kurarama muhutsvene. That's what I think. Hanzi nasandli zvinotangira pasi pano. Antitatenda, how are you? Long time for sure. Hanzi judgment inotangira pasi pano. Do you agree with Sandley? Taienda kugehena. Saka before Christianity came taienda kugehena. Saka antitatenda murukuti kwanga kusina heaven here. Is that what you are saying? Kuti taingonanga kugehena kwanga kusina heaven. Tese tinenge tisiri kuziva panyaya iyi. Saka chekubetserekana nacho chaicho Bianca hai. Nasi hapana. Tochitongorarama tichiziva kuti mumwe nemumwe spirit chooses next destination to reincarnate or to move on. Karma also plays a part. FT ngwerume naiwe. Saka spirit inochuza kuenda. Kana chichichuza zvakanaka. Saka tozozviona kana tafa. Saka tinonidzirei kushingirira ne Christianity kana chichichuza kwatiri kana spirit chichichuza kwairuda kuenda. Hapana akaona gehena. That's a good question. Pana akamboona gehena here kana yeo? Kana kuti pana akamboita experience yekufa here akazodzoka? Pamwe chida wangatiudze ivavo. Obheti ari kuti hanzi taienda kuheaven. Mumwe ati taienda kugehena, mumwe ati taienda kuheaven. And you cannot go to heaven without being judged according to your behavior and belief on earth. Hanzi Madungo has been there. Pana ane phone number za Madungo yoye. Ane Facebook page here Madungo. Mira ichona.
kana ine Facebook page tinogona kumufonera katinzwe ndiyo kumbonosvika kudenga achidzoka. Ngetimbona kuti ane Facebook page here kana paine phone number tifone. A few people are choosing to heaven and Mwari does it. I believe takasikwa naMwari. Rikaitione madungwe. Hapana phone number ba. Aripo but hapana phone number. Tony. Ningarima page 2. Indo ninge riri recent here. It's just an ordinary ninkirikini. Hapana phone number yamadungwe. I would have called. Ndinokuchingamidza ipa chirongwa makadini? Makadi Auntie Selina. Chiripo makadi zvenyaskana. Chiripo. Inini ndinodaira kuti ini ndiri muKristu. Ndakakura ndakarerwa semuKristu. Okay. Yeah. Hello? Hello, taura yenyu? Tiripeni makadi Auntie Selina. Tiripo makadiyo. Inini ndakakura ndiri muKristu, ndakarerwa ndiri muKristu namai vangu nababa vangu, ambuya vangu vanga vari vatori mufundisi mu-conservative church, mu-Protestant, sorry. Okay. Saka ndane belief yekuti kune gehena nedenga. Asi ndakazobuda muZimbabwe ndikaenda outside the country, mu-Europe. Ende ndiri ikoko, ndiri murume wangu wandakasangana naye. Anga asina any religion yaanayo per se, but aidaira mune mabeliefs eubuntu echivanhu. Okay. Ende akandibvunza zvinhu zvakawanda nebelief yangu yechiKristu, not to put down Christianity. Asi chekutanga chaaitaura ndechekuti iwewe, how can you judge another religion wakamira mune imwe religion? Saka iwe hausi fit to judge. Sezvatinoita kazhinji maChristians tinojaja kuti chiMuslim chakaipa, chivanhu chakaipa, chakadai chakaipa. But how can we judge? So from that iyoyo ndakatanga kuda kufunga outside the box. Ndikatanga kuverenga mabooks akawanda nekuedza kunzwisisa mamwe mareligions akawanda. Asi zvamuri kutaura izvozvo kuti akakuudzaika. That's a fact kuti as a Christian, where do you get the audacity to judge vanhu vanoita chiMuslim kana kuchiwanhu? Unoiwana kupi audacity iyoyo? Exactly. Saka tiri kuti zvoni iwo ma-ideas atinawo ndeyekudzidziswa. Chinhu chawakatokura uchitodzidza. Zvizhinji zvatinobhilivha in semaKristu hatina pfungwa dzedu dzatakaisa imomo kutogara nokunyatsofunga kuti zvandiri kubhilivha mazviri izvi, is it a fact? Is it reality? Handiti hatifunge zvese izvozvo, tinongoti zvawakadzidziswa uri mwana mudiki iwewe. Ukakura uchitodzidziswa kunzi ichi chakaipa, ndozvaunotoona kuti chakaipa, usazomboita research semunhu mukuru. Saka inini zvandakazodzidza ndezvekuti nekuverengawo zvinhu zvakawanda nevanhu vakaita anonzi ma-near death experience. Okay. Vanhu vaya vakafa ozomuka zvake. Vazhinji vanotaura kuti zvinoenderana nezvaunobhilivha mauri iwewe. Kana uchibhilivha in afterlife yekuti ndichanoona Jesu ndichaenda kuheaven, ndokwaaunotoendawo. Vanobhilivha in reincarnation vanoonawo upenyu hwereincarnation iwoyo, ndowavanoona. Okay. Saka inini chandakubhilivha mazviri ndezvekuti upenyu hwatinorarama pasi panapa, patinoenda kudenga, chinonokuita ratinoti denga kwete kuti kuheaven, but in another dimension. Tiri kumuvha from dimension yetirimo nyama neflesh toenda mudimension iri pamberi yatinopinda kana takarara yaya kuti ndazorota kuhope zvakadai zvakadai zvakadai. Vamwe vanobhilivha kuti hadzingori hope chete, but munguva yedu yesleep yaya tapinda mune imwe dimension. And ndosaka tichizorota shamwari dzedu dzakafa, tichizorota mbeya vedu vakafa, vanhu sekuru vangu vakafa, uchitotaura navo vakatogara muchitaura nyaya kana kuti vachikuudza zvinhu kana paunozoona zvinhu zvinoitika. Saka kana takarara tiri pakati nepakati.
Saka ini ndinodaira kuti zvoni muupenyu hwokurarama hunoi maafektero aunoita vanhu kuti iwe unosiya munhu achinzwa sei, achifara here kana kuti akatsamwa. Nedomino effect yezvaunoita iwewe ndo yaunozonofila waenda mu the next dimension. Unonoratidzwa zvawakaita, mabasa ako awakaita semanyorwa zvakaitwa mubhaibheri, but uchifila manje zvinhu zvawakaita sei zvakaita kuti zvawakaita kuti vamwe vanhu vafile. Saka kana wakaita kuti vamwe vanhu vafile rufaro, nedomino effect yacho iri yerufaro, newewo unoita sei unenge une rufaro paunenge uri pai. Asi kana wakaita kuti vamwe vanhu vakawanda varwadziwe, wakaroya ukabira vanhu zvikazofamba zvikadai, wakauraya wakaponda, effect yawakaisa kuvanhu, kurwadziwa kwavakaita kwaka nedomino effect yacho iwewewo ndo zvaunofila. Saka unenge wamugehena rako wega rawakazvikrietera iwewe, kwete rirere kuti unenge uchitsva nemoto satani achikujunga-jungayo. Iwewe pachako ndiwe unenge uchizvifilira gehena rako, iwewe pachako ndiwe unozvigadzirira denga rako. Okay, saka hakuna gehena ratinoudzwa vacho vanotaura, hakuna gehena ratinoudzwa rekunzi unenge uchipindurwa nefoko. Inini handione sekudaro, nekuti Mwari chaiye, kana isusu vanhu tine mwoyo yakanaka yekuti handidi kuona even munhu anonzi akauraya munhu achienda kugehena achinopiswa achinotsva achirwadziwa. I don't think kuti kana naMwari chaiye akatisika anoda kutiona tiri munguva yekutambura kudaro. Asi nekuda kwemachoices edu vanoita kuti tifile energy yaya yatinotenderedza munyika yaya. Ndo energy yautati kungonosangana naye iwewe, ndo yawakazvigadzirira. Saka munhu wakazvigadzirira gehena rako, munhu wakazvigadzirirawo denga rako. Saka zvakangofanira nepasika panapa kuti unotogona kuzvigadzirira gehena rako wozvigadzirira heaven yako uri pano pasi. Ndizvo chaizvo. Okay. Ndizvo chaizvo zvimwe chete. All right. Okay. I got what you said. I'm hoping others did as well. Thank you so much for contributing. Thank you, Auntie Selina, for this platform. Good night. Bye. Ndinokuchingamidzai pachirongwa SIS MELLY's Diaries. Makadini? Ihoshe, asiyakata. Madungwe handikwanise kumukola nekuti haazi shamwari yangu. Pane ati call. Handikwanise kukola madungwe haazi shamwari yangu. Aiwa, kana mchitikola vari kurasika, you can call the number that is pinned below and also contribute what you think. That is what he believes. Vari kurasika papi nekuti ivo ndo zvavanobvuma. Iwewe une zvaunobvumawo, neni ndine zvatinobvuma. We can't all believe in one thing. Ndo patinorasika ipapo vanhu. Kuti zvako zvaunobvuma ndo zvauda kuti vanhu vabelieve in. It doesn't work like that. It doesn't work like that at all. Ndo zvinozotipa kujaja kuti chimuslim achiiti. You are free to call on the number that is pinned below. Ndinokuchingamidzai pachirongwa SIS MELLY's Diaries. Makadini? Hello, Auntie. Makadiwa skanda. Tiripo hedu makadiwo. Aiwa, tiripo tanzwa nonzi chiko topic yenyu yamuri kutaura. Zvangu hazvina kuwanda hazvo, asi ndoda ngopana ngonzwa muchibvunza kuti gehena ririko here nenyaya yejudgment. Pakape kutanga ndida kuti gehena ririko, asi pari zvino kagehena hasati rane munhu achatanga kupinda mugehena. Hold on. Dzokorodzai zvamataura. Ndati zvoni ndida ngopindura pamati gehena ririko here. Ini ndoti gehena ririko. Okay. Asi pari zvino asi hapana vanhu vese vakafa vaivai. Hapana munhu atapinda mugehena. Achatanga kupinda mugehena ndisatani. Saka vanhu vakafa vari kuenda kupi? Vakafa ka. Handi ukafa body inoora. Inoenda before God. Kana aenda before God chii chiri kuitika?
iri kungomirira musi wejudgment. Pachatiwa judgment yese ndo pachazotongwa zvese kunzi uyu ari kuenda kupi, uyu ari kuenda kupi. Saka judgment ichaitwa rini apa? Saka judgment manjeka ichaitwa kana Jesu atozodzoka vanhu it's a long like zvinhu zvakawanisa zvinogotora time explain antika. But ndoda kungoti explainai takamirira. Mati hapana munhu achaenda kuhell at the moment iri empty. Yakamirira Satan. Saka Satan ndiye akaita sei? Satan ndiye akaita sei? Ndiye achatanga kuiswa mugena because kunzi kuve neheuka munhu unoita zvinhu zviri evil handiti. Anokonzera kuti zvinhu zviitike zviri evil ndi devil handiti. Saka iye tongoti ndiye mukuru achatanga kuiswa muhell then mafollowers ake ozotevera. Saka Satan achapinzwa rini imo? Kana pachaiwa andava like vanhu vari kufa andika. Kuchauya second coming yaJesu andika. Pachaitwa rapture, pachaitwa inonzi 1 million 1000 years yekuti Jesu anenge akutonga. Wow. Saka judgment iri kwakupedzisira after everything. Jesu second coming yaJesu, rapture 1000 years tichirula naJesu, then everything Satan andika achabva asungwa so that apa vaine sin pana panyika everything will be like restored back to normal place handiti. Saka Satan ndiye achazosungwa ushaiswa power, Jehovha akandwa moto. Anti zvamunotaura kunge munopinda kwamadungwe. Anosungwa sei Satan? Like kushaiswa power. Kwete kusungwa like in literal sense kunzi atorwa tambo asungwa iyo. Like kushaiswa power. Everything zvirimo muBible. Antobopinda machechi ana madungwe kana anani. Everything chiri muBible. Okay. Saka just briefly panyaya judgment ndokuita fast forward. Judgment andika azvireve kunzi kutongwa uchiswa mumoto. Munhu wese anomira pamberi paMwari handiti. KumaChristians inonzi judgment. Munoziva ante panonzoniwa kuti zvakanaka muchapuwa macrowns muchadini. Saka kumaChristians judgment yavo like kupuwa maawards kunzi uyu wakaita zvakanaka uchapuwa macrown yakadai. Then kuma-unbelievers judgment yavo kuzokandwa, kuzotongwa, kupanishwa, kukandwa muheu naSatan. Saka madungwe tinomona unge munhu dzisina kukwana anitenga achitotaura chokwadi ka. Zvimwe hazvo anotaura chokwadi but zvokuzoti kuenda kudenga izvozvo ndinganyebe hangu. Ndakaona Mwari ndakadii aiwa ipapo hanzi tikadya nyama. Aiwa izvozvo hazvimo muBible because zvinoitika ka vanhu tine problem kuti tinoudzwa zvinhu tisingaverenge Bible because everything chiri muBible. Saka munhu ukangoti wasvika kuchechi pasina kuverenga Bible anongokuverengera zvaanazvo iwe wasvika kumba. Tora time verenga kuti usamisleadwe nemapastors or nemaprophets. Okay. Sorry, hold on. Obet obi hondo everywhere. Kwai chitaura idzebonde dzitori nani. Mamits ayo kunoedza kunze. Mr. Obet Obi. Ini pana handizi wedzebonde. Ndosaka uchiona tiri vashoma kudai so tiri 91. Titori okay tiri 91 tichitaura mamits edu tichionesana. Dzebonde handiko. Kana uchida dzebonde womirira musi weMonday kana kuti musi wechitatu kana kuti musi weFriday. Ndokunouya dzebonde dzelula. Kana ukandiona ndauya handiite dzebonde Mr. Albert. I'm sorry to disappoint you. Handiko kune dzebonde ikoko. Regai chitore mumwe kola. Regai chidzosere call yemumwe kola. Pane vari kukola. Hold on.
kuti kandiplace the calls eko. Okay, tiri kudzosera kunhingirikini. Tinoita zvokudzidzisa nekuonesana. Ndiite dzebonde inini. Ndinokuchingamidzai pachirongwa sisi Melly Diaries. Makadi yenyu. Tiripo mama, makadini? Tiripo hedu, ndandoda kucontributawo patopic yamuri kutaura. The platform is all yours, mama, you can go on. Okay, ndandoda kuagreea na mama wangu achitaura izvi. Okay. Kuti munhu akafa panoenda kupi. All right. Hakuna munhu ari kugehena. Hakuna munhu ari kudenga at the moment. Hakuna kwese. Aiwa vese vakarara. Okay. Jesu handiti akati akakwira kudenga achadzoka kuzotora vagere nevakafa. Okay. Saka vanhu vese vakarara. All right. They are sleeping. Vanhu vese vanenge vakafa vamwe vachazotorwa like vanga vachitsanangura zverapture kuti vamwe pavachadzoka vamwe vanenge vari vapenyu vamwe ndo vanenge vakarara. Ndosaka muchinzwa vanhu paya pavanonyora kuti may your soul rest in peace kana munhu afa. Kutokanganisa ikoko because the soul munhu haana soul kana afa. Munhu kana soul inongowanikwa pane munhu ane body nespirit zvakabatana ndo inonzi soul. Body and spirit together. Soul. Mamaka. Asi munhu kana mati? Nasi mataura zvimwe zvinhu zvandakutozvibvunza kuti ndikaona munhu achinzi afa ndine system yekutonyora kuti may your soul rest in peace. But matondipa kufunganya. Vanhu vese vanodaro. But hakuna soul. Soul is only when the spirit is in a body. Ndo inonzi soul. But munhu kana afa asisina soul ndosaka muchinzwa kuti may your body rest in peace. Aumbonzwa kana mapriest achiviga achiti may your soul. Vanoti spirit, vanoti may your body. Because spirit yatobuda mumunhu. Munhu yatongo body. Saka nyama ndotseka yakanzi inoora. Asi mweya unoenda kuzozorora. Wakamirira ti zuva iro vachauya kuzotora vagere nevakafa. Asi however kune vanozoita zviya zvechivanhu zvekumutsa mweya yakazorora yakarara. Munhu akafa hadzoke unless vanhu vaperi vakutonodzora mweya zvavanoita zviya kudzora mudzimu vachiti takudzora mweya mumusha. Asi munhu anenge akafa anofana kurara ari ikoko kusvikira pachazouya Jesu Kristu vachizotora vagere nevakafa. Kuvaiva vanofa vachimbomuka vachizouya kuti vachitiudza kuti kudenga kwakamira sei, kwakamira so. Izvozvo vanhu vanozvitaurawo, but to be honest hapana munhu anoziva because iyoyo isecret yaJesu. Asi kungoti chete Mwari vakati vakapa vanhu magifts ka, the gift of the spirit, the gift of dreaming. Saka izvozvo zvinonetsa kuti uzonyatsozvinzwisisa kuti mumwe munhu anoti akaona zvakati kosi kunenge kuri kurota kwanenge akaita. Asi bhaibheri rinotaura kuti munhu akafa akazorora. Ndakambouya futi ndikatsanangura nhingi iyoyo kuti do you remember Jesu paakamuka kubva kune vakafa akaonekwa pasi asati akwira kudenga. Madisciples vakada kuenda padhuze naye akati ndine tsvina musandibate. Kureva kuti anga atodzika kuheu paakafaka. Tinoti Jesu Kristu akafa, akarovererwa pamuchinjikwa akafa, akavigwa, akadzika kune vakafa. Pazuva retatu akamuka akakwira kudenga. Handiti akati ndichakutumirai mweya mutsvene unogara mamuri. Saka mweya mutsvene, saka mambobvunza mukati saka vanhu vaigara kupi, saka vanhu vaienda kupi Jesu asati auya. Jesu akanga atongoriko kudhara and mweya waMwari wakabvira uriko kudhara even isusu tisati takuita sei takuziva. Zvakangofanana nekuti kune vanhu vasingazivi kuti kuna Mwari vari kuitawo zvavari kuita, asi Mwari ndiye anotokufemera. Isusu tinoti tiri kutsvaga Mwari asi hatisirisu tinotsvaga Mwari. Mwari ndiye anouya sekutsvaga kwakaita Jesu madisciples paya antakaenda one by one achichuza madisciples ega. Jesu ndiye anotouya kuzokufemera ega kuti wadeedzwa paya paunozoti I was called
and I accept it. Wadedzwa, vamwe havasatiwo vaita se vadedzwa, asi nguva yavo ichasvika. Okay. Wow. Saka hapana munhu ari because faith is a gift a gift, faith. Saka vamwe vanhu vakapiwa gift of faith yekuti anonyatsobhilivha kuti Mwari ariko. Asi sezvine iwo ndosaka muchiona iri subject inoitisana vanhu navo. Mumwe munhu haasati apiwa revelation yekuti anyatsokuziva kuti zvechokwadi kuna Mwari. Asi musi waanozofa manje, anonozorora, mweya unobuda sekufemberwa kunoita mwana kana achinge azvarwa. Anti mwana akaregera kuchema kuti kutora mweya, vanhu vanoti mwana uyu akafa, ndo anomurova kusvikira ati kuisa mweya munyama. Ndizvozvo. Ko munhu kana akufa anoita sei futi? Anoti anoburitsa mweya futi. Saka which means we were made in the image of God. Handiti akagadzira chinhu akabreathe in it. Yeah. Tikaita life. Saka Mwari anobreathe in us life totanga kufema. And then patinenge takuendawo futi mweya uya unobuda futi. Okay. Saka mati kugehena hakuna riko. Hakuna riko. Hapana ataenda kugehena because tatomirira kunotongwa. Kuheaven hakuna riko futi. Hakuna riko, vanhu vese vakarara takamirira zuva rekutongwa. Muri kungozvinzwira mega. Kwai gehena hakuna munhu. Hakuna munhu. Kuheaven hakuna munhu. Dzimwe nguva tinoseka madungu achitaura. Aiwa hakuna, ndosaka nikirini, ndosaka kugehena hakuna munhu ariko. Munhu wese ndosaka kuchinzi Mwari ndeve nyashaka. Vachiri kupa vanhu as long as une soul. As long as that's why muchinzwa kune dzimbo dziya dzekuti kuseri kweguva hakuna muteuro. Kureva kuti uchiri mupenyu kudaiwo, even uchitadza zvakaita sei, asi uchine nguva yekuti uite sei ugadzirise zvinhu, because musi waunongoti chete nyama iyi yafa zvatopera, uchakwanisa kugadzirisa anything. Wakutonorara mweya wako kusvikira musi uyochi Jesu achadzika manje on a white horse yavanoti second coming. And then kana Jesu azouya manje second coming yatakamirira ka Old Testament. Vanga vakamirira kuti Jesu achazouya. Jesu akauya akazadzisa nditi akadzokera kudenga. Akati ndiri kukutumirai mweya mutsvene wamuchagara nawo. Mweya mutsvene uchakudzidzisai, uchakuchengetedzai, uchataura neni. Saka pane mweya mutsvene apa ndo pane problem mazuva ano, ndo pamuri kuona vamwe vari kupinza madzinza, vamwe vari kupinza chii, because Jesu akati ndiri kukusirai mweya mutsvene. Saka kumidzimu vanoti mweya, kuna Mwariwo tinoti Holy Spirit. Saka kureva kuti chinhu chiri kutambwa nacho apa mweya mazona. Ndizvozvo. Saka mweya wacho manje the common denominator is it's a spirit. But which one? But which one? Which spirit? It's the Holy Spirit. Mweya mutsvene, because ndo watakanzi ndichakutumirai mweya mutsvene. Asi tinozorasika mweya mutsvene, vamwe vachiti tiri kwakati, vamwe vachiti tiri kwakati. Nekuti mukada kunyatsokuona kana nyika dzakasiyana anti, mukada kunyatsotarisisa, kune vasingazive zvachose zvemudzimu, because munhu wese akasikwa naMwari, whether munhu murungu, muchena, muIndia, munhu wese tinoti every man was created in the image of God. Yes. But ukada kutarisa vanhu vasingazive zvachose nezvaMwari, vakangoita seMwari anongokomborera ndiMwari wenyasha, anongonyasha dzake, zuva rinongopenyera kana munhu amutadzi kana asiri mutadzi. Asi pane pekuti waratidzwa chokwadi kuti Mwari ariko. Kana Mwari zveshe wavakuratidzwa kuti chokwadi variko manje, hauzokwanisa kuita imwe mweya iyi. Because ukaita mweya musi uchaenda zveshe unonotongwa. Asi mumwe anogona kufawo zvake asina kunyatsowana chiedza chekuti anyatsoziva kuti kuna Mwari. Then kana afawo ndo maybe vanonzwirwa tsitsi. Ivavo tichiona senge zvakaitika pamuchinjikwa, akapana akanzwirwa tsitsi, anga ari mutadzi yairi mbavha. Asi akaitira nyasha yekuti akakwanisa kuona pamuchinjikwa paya vari vatatu, akati mundirangarirewo muumambo hwekudenga.
zvikanzi uchatonga neni, akaitirwa nyasha padeathbed. Saka nhai mama muchitaura kudaro, Christianity takambodiscussa pakauya Christianity isu vekwedu kuZimbabwe tikaziva Christianity, asi prior to that we didn't have Christianity and we didn't know Christianity, and that is the only truth. Only when ana ningirikini ava ivo varungu ava came to our country and vakatidzidza Bible, that is when we started believing kuti Christianity iriko. Mubvunzo wangu wochiti wambobvunzwa nemunhu ari mucomment section, prior to varungu kuuya chii chaiitika? Vanhu vanga vakarasika nanhasi vachangangorasika, vaiitawo zvemadzinza, vaiitawo zvemweya, vachiita vaingoziva kuti kune mweya uriko, asi vanga vasingazivi kuti mweya uyu chii. Kwavari vaifungoti mweya hama dzavo dzakafa. But to be honest, akambonyatsoona chaichai munhu akafa achivanongoona kamunhu achimanifesta kuti ndauya ndiri mudzimu wanhingi ndakazodai. The common denominator is vaiita zvavaiita zvekuziva kuti kune mweya zvemweya, but mweya wacho waiti mweya wemadzinza avo. But Jesu akanga atoko, mweya waMwari wanga watoko kudhara, because ana Joseph of Arimathea, vanhu vakapfekedza Jesu even ningi, vamwe vacho vaibva kuAfrica. Munoziva enezvo mukaenda izvozvizvi kana kunana Israel kuri kunzi guva raJesu rakadai, kana kuti the Ark of the Covenant iri kuEthiopia kuAfrica. Saka Jesu akatofamba kwese kunana Ethiopia kuya kunana Africa kwese akafamba. Okay, kana iri muAfrica, mubvunzo wangu unobvunza kuti futi, kana iri muAfrica, why is it that we only got to know about Christianity when varungu came, and yet it was in Africa and we didn't know about it? Aiwa, hatina kuziva, ndosaka ndakupai maexamples ekuti Jesu akatofamba. Handi munoziva unique uya aibva kuAfrica uya achienda achikrosa nengarava, angari rich achikrosa kunoona Jesus vachipreacha. Mama, izvozvo ndiri kuzvinzwa, handisi kupokana nemi. Muri kunditi zvakaitika muAfrica, and I'm saying okay, zvakaitika muAfrica. Zvakaitika muAfrica. Here is my question yabvunzwa nemunhu ari mucomment section. Why is it even zvese zvana ivo vanhu vatema zvikaitika kuEthiopia, ipo padhuze nesu paAddis Ababa, pekuti in 4 hours ukabva kuZimbabwe unenge wasvika kuAddis Ababa, and yet zvakaitika 4 hours away from us, and yet we didn't know about it until vasina mabvi vauya nechikristu, ndo patakazotanga kuzviziva, and we started believing in that. Tikabva tati chedu isusu chivanhu chatinobhilivha hachichaapply, nekuti kwauya chikristu chazouyiwa nevachena. Vachena vacho surprisingly to this day a large percentage yacho avatowirirane nezvatakutobhilivha zvavo zvavakauya nazvo. Ndosa pacho pane confusion yekuti anti kuna Satan naMwari ndo two forces anorana. The father of this world is the devil, anditi. Saka Satan has started mu garden, mu first creation, Adam na Eve. Satan akanga atorimo kudhara ari snake, anditi, akafurira. Saka ndo zvichiri kungoitika nanhasi kuti there is confusion, but the confusion which is there is ime muri kutaura kuti kare kako tanga tisingazive kuti kuna Mwari kudzinza redu, asi taiziva kuti vanhu vemabvi ndo vakazouya neChristianity, but ine ndiri kuti havasirivo vemabvi vakauya, of course vakauya kuzopreacha kuti kune, but Mwari anga kutounza revelation yekuti Mwari ariko. Mama Mwari anga akuunza revelation, but haana kuiunza revelation yekuti Mwari ariko. Takaiwana nevanhu vasina mabvi vakauya. Can we agree with that? Do you agree actually with that? Papa, I agree. Okay, thank you if you do agree. Which means prior to varungu coming to our
beautiful Zimbabwe, we didn't know about Zamwari. Are we agreeing? We did. Yes. Oh, thank you. If we are agreeing, I rest my case. Thank you. Etaura henyu enderera imberi. Yes, we didn't know. But zvakangofanana nekuti pane vamwe vasingatoziva zvachose vekuti munotonetsana nenyaya iyoyi. But one common thing chiriko ndechekuti spirit. Munhu, I don't know, vanhu vanotoda kuworship another spirit. Kuti kune spirit iriko. Mama, like for example, Mama, I think tambozvitaura izvozvo kuti maKristu we judge way too much, thinking kuti because you believe kuti kuna Mwari, everyone else should believe and adhere kuti kuna Mwari. Tichikasta kuti Muslim zvavo zvavanobhiliva hazvizivi izvo, ndokwatinenge taakudzokera, ndopatinenge tine hondo stereki ipapo pakujaja kuti hatibvumidzwe manje kupusha munhu kuti you just stand up for Jesus, but haubvumidzwe kumanikidza munhu, because munhu anotofana like I said before kuti Jesus anotofana kupenyera ega munhu kuti azive kuti kuna Jesu. Saka like this. Imimi mama pamakamira ipapapa, is there anything wrong nemuna anozvibhilivhira kuita chivanhu chake anobhilivha kuti kana wafa unoenda kuneve kwako? Is there anything wrong with munhu akadaro? Aiwa, there is nothing, and inini pachikristu handitombobvumidzwe kumujaja. Okay, thank you. Handitobvumidzwe kumujaja, because that's why vachitika do not judge. Because handizive zvichaita Mwari nemunhu iyeye, handizive zvavachaita naye. Okay. Handizive kuti one day like pane nguva yata tisingatobhilive vhawo tisina kuziva kuti kuna Mwari, until the day I believed kuti there is God, and then pandatanga kufamba nani naMwari for the last like 20 years of my life. Okay. Sorry, saying. Haubvumidzwi kumanikidza munhu, haubvumidzwi kujaja munhu. Chikristo chaicho mukaona cheche chekuti munhu anojaja munhu anoita zvinhu zvakeka, you are wrong. You just subtract yourself kune zvinhu zvausingafaniri kuita chete. Okay. Wow. Thank you so much, Mama. I'm glad we came to a conclusion that prior to vanhu vasina mabvi coming to our country, we didn't even know about Christianity. And taitove nezvedu zvataibhilivha. Unfortunately, zvakazoitwawo take over, varungu vauya kuzotaura zvavo zvavanotaura. But thank you so much, Mama, for your contribution. Thank you so much. Ndatenda. A very good night to you. Ndinokuchingamidzai pachirongwa. Sorry, Kola. Hello, Auntie Jen. Auntie, aiwa, ndiye Auntie Selina vazi Auntie Jenny ba. Taura. Maswera sei. Taswera mama, maswera sei. Taswera. Ndada ku zvinonetsa ma-Christians. I'm one of them, by the way. Oh, you are one of them. I'm one of them, but tinoda kuti yedu nzira ndiyo yega nzira. Okay. Sakamira kamuchinjikwa tinoti munhu wese ngaamire pamuchinjikwa. Okay. We limit the power of God. We limit the understanding of God. And it mimi muti isusu tiri vanhu vemuZimbabwe kusati kwauya varungu taisaziva Mwari. Saka varare kuti musika vanhu rakabva ipi. Because nekuti nemitemo yataibata yekuti haurai vabereki, unoteerera vabereki, unochengetedza mbatya dzevanhu waunogara navo, takaiwana kupi. It was all embedded in the African culture. Why is it embedded in the African culture? Because God is embedded in you as a person. Okay. Religion and kuziva Mwari zvinhu zviviri zvakasiyana. Okay. Isu sevanhu muziva Mwari, as Africans we know God because God was imprinted in us at creation. Okay. Jesus watakutaura wekuNazareth is religion.
Mwari is one thing that we knew samusika vanhu, and you are saying Jesus is a religion. Vakomana, takutonyatso-discussa zvokudhara tinenge tadivheta kutopic yedu, but however, let's go on. Saka musika vanhu agara aripo, and we had ways of communicating with God prior to religion coming in. How did we communicate, Mama, if you can educate us? How did we communicate? The same way people are saying the Holy Spirit. Mwari mubhaibheri haana kushandisa donki kutaura. God will always find a way to show his word, to show his light through anything and any medium possible. But maKristu anhasi tinoti ndisu isusu tine shoko. We will tell the world. Mwari is not limited to just religion. Mama. We had our ways. And even if you look in the Bible, genealogy, when people write genealogies, do we not have it in our culture? We have oral traditions. We had the way practices and cultures we used to do to communicate to God. Caller, before varungu vasati vauya nebhaibheri, munhu aiti akafa kudhara kwedu tisati taakuziva chiKristu, munhu ainzi anoenda kupi? Munhu anowigiwa kwozoitwa chenura. Aiwa, kana avigwa nyama inosara pasi, asi mweya wainzi uri kuenda kupi? Tisati tane zvechiKristu. Pasina zvechiKristu, munhu kana awigwa nyama aisara kumakuwa, asi kana ane mhuri aiitirwa chenura yekuti auye nochengeta mhuri. Okay, aienda kune inini zvandinoziva ndezvekuti ainzi anoenda kune vekwake. Forefathers. That's also correct. Saka tiri kuagreea ipapo. That is also correct. That was what we used to know before Christianity. And then Christianity came. And what did Christianity teach us about kuti munhu kana afa anoendepi? Hanzi kana wafa wagara muguwa wakumirira kuya kwaJehovha. The dead know nothing until the returning of Christ. Asi munoziva kuti zvamuri kutaura izvozvika, tiri kutaura tichizvisimpisisa tichionesana nhasi. Do you know kuti the majority of Christians believe kuti unoenda kuhell kana kuheaven kana wafa? Ndinoita sendinoagreea neukhola wamwambo etaura kuti heaven and hell is what you create here on earth. Pamwe pacho nekuti izvoni, this idea yekuti we are waiting for a heaven, we are waiting for a hell, iwe uchiita zvinhu zvisina utsarukuno endiye zvino. Ayo, asi ndiri kuti pachiKristu kudzidziswa kwatinoita kwamazuva ano, tinenge tiri kudzidziswa kuti mabasa ako achakuendesa kudenga here kana kuti kuhell. Again, I think that's another part of Christianity, scaremonger people into trying to get them to behave a certain way and to do things a certain way. Because if God is love, why should you do things out of fear? Aiwa, but muri kuagreea neni here kuti ndozviri kudzidziswa ndobhilifi nevanhu? Vanoti nyararire kunoku kwechanda vachataure nyaya yasitereki yehero maningi, nekuti hero yacho iri tori pano. Hapasina imwe hero yatiri kuenda ba. It looks like vanhu vari kunyika dzevarungurungu uku, I think they know what I'm talking about when it comes to nyaya dzavanobhilivha even in Christianity yacho iyoyo. Havataure nezvazvo base matauriro atinoita isusu.
vanhu vacho vakainherita bhaibheri. Am I correct in saying that? Yes, they say that if you die today, mangwana chaiwonomuka uriko kugehena uchipiswa uchigochewa nyama. But as I say, that I think is a scaremongering tactic to keep people. It's a way of cohesive control. It's cohesive control to get you to conform, comply. Saka tichipedzisa kola imini munhu akange afa anoendepi? What's next for munhu kana afa? Inini, I'm on the fence right now. Tete said, I can't say this is definitive. You're on the fence? I'm on the fence because I think kana Mwari akandi creator anofano nyama yakaitwa nemavhu ichadzokera kuvhu. That much I agree. Yes. Where my spirit goes mangwana kana ndakamuka ndakafa, I do not know because I'm not the author of my faith. And zvimwe zvinhu nyangwe mubhaibheri zvinotaura kuti zvimwe zvinhu handikupi kuti muzvizive because it's not necessary for you to know. Wow. So what you can really do is live your life to the best of your ability. Kuti uyu akaenda kudenga akaona kudenga, that is their revelation. It is not my revelation. Mwari anaondipa izvozvo. Kana azondionesa kuti kana ndafa ndiri kuenda kuheaven, then I can take steps to do that. But at the moment, I know my flesh will remain in the ground because it was made of. Iri kutohora uchifamba nekuti panorwadza panorwadza. Saka that will go. Where my spirit will go, I do not know because it is not mine. Mama, thank you so much for admitting kuti you honestly do not know kuti zvichafamba sei. Kazhinji hatidi kunge tichitaura kuti hatizivi. Zvinonetsa kutaura kuti hatizivi. Hapana anomvuma kuti hatizivi. Thank you so much, Mama, for your contribution. All right, mora zvakanaka tete Serena. Bye. Nemi mava newiki yakanaka. Take care wedwe. Bye. Bye. Wow. For the first time ndanzwawo munhu achiti handizivi kuti ndinoenda kupi. Ndiri pafence. Ndatowo tempted kuenda pafence saivo. Kuti handizivi zveshuwa kuti ndinoenda kupi. Munoziva pandaunza topic ika andina mbenge ndakatarisira kuti vanhu vachataura kuti hakuna heaven hakuna hell. Nekuti mukufamba nekumukurarama kwedu kuchikristu tiri kungodzidziswa kuti ziva zvaunoita nekuti uchaenda kuheaven kana kuti uchaenda kuhell. Kuvanhu vechivanhu vatema vanobhilivha kuti mweya wako unodzokera kunyika dzimu kana kuti kuvadzimu vako. Ndo zvainobhilivha, ndo zvavanobhilivha. I'm glad we are agreeing. Let me take this call. Ikuririra kupiko. Ndinokuchingamidzai pachirongwa SIS MELLY Diaries. Hello? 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 Wafona direct vanenge vasipo. I'm glad kuti tinenge tiri tabvumirana kuti varungu vasati vauya neChristianity zvatakambenge takataura zviya. Isusu taita zvenyika dzimu. Ndo zvataita. Kuuya neChristianity kwakazoita varungu. Tikabva tachinja mind yedu. Taakubhilivhawo zvinova zviri mubhaibheri. Zvekuti kune kutongwa kuriko kana munhu achinge afa, ende uye kwai unotongwa nemabasa ako aunenge uchiita pano pasi. Ndo aunodi, ndo aunotongwa nawo. Let me try and take this call. Vanofona direct ndikatadza kungoipika chete inonetsa. Inoda WhatsApp. Ndanga ndiri kuti chiko. I'm hoping that I would pick this up.
ndinokuchingamidzai pachirongwa SIS Diaries. Makadini? Chuped makadiwa Auntie Selina. Tiripo kwakadikwa muri? Tinotamba. Murungoinzwa topic. Ndainzwa saka indoda kutaurawo respecting other contributors' comments. But ndiri kuside rechitendero. Okay. So as a Christian, ndakanangana nezvinonyatsotaurwa nebhaibheri chaizvo. Saka state yevanhu vakafa tinoinzwa pana Ecclesiastes 9 verse 5 or anonzi mubhaibheri rechishona muparidzi 9 verse 5 inoti kana vanhu vane mabhaibheri avo ngavatevere. Mabhaibheri ndinodavira kuti vanawo vanhu mabhaibheri avo. Mati Ecclesiastes yani? Ecclesiastes 9 verse 5 muchishona muparidzi. Okay. Verenga Sakanzi, for the living know that they will die, but the dead know nothing at all. So this is a state of unconsciousness. Then verse 6, it's also their love and their hate and their jealousy have perished, and they no longer have any share in what is done under the sun. Those state yemunhu akafa. Hanzi munhu akafa haana chaanoziva, ndosaka muchiti haazorora kana munhu anga achirwara. Nemhaka yekuti munozoti hazvadi zvapera uye haasisina chaanoziva. Kola. Auntie. Bhaibheri rinoconfuse. Dzokeredzai futi zvamaverenga. Saka hanzi for the living, which is vapenyu. Muchishona rinototi vapenyu vanoziva kuti vachafa, asi vakafa havana chavanoziva. For the living know that they will die, but the dead know nothing at all. Then verse 6 yozoti, kureva vakafa veve, also their love and their hate and their jealousy have perished, and they no longer have any share in what is done under the sun. Saka havasisina chavachacontributa. Hanzi rudo rwavo kuvenga kwavo padi kwapera, havasisina share pane zvinoitwa pasi pezuva. Then I want to move on, if you will allow me. Go on. Saka kana vari unconscious seizvozvo, chichi chazoitika kwavari. Does that mean the end of all hope for them? So, tozoenda kuna John 5 verse 20. John 5 verse 20. Yoti, the hour is coming in which all those in the tombs, in the memorial tombs, will hear his voice and come out. Those who did good things to a resurrection of life, and those who did bad things to a resurrection of judgment. Saka the hour is coming. Saka vachamboita a period where they are dormant, where they are unconscious. Ivo vakafa. Yeah, because it's an hour. So there's an actual allotted time, which is why they say the hour is coming in which they will hear his voice. Saka iri voice rani? Rajesu. Rajesu. Because ndiye akanzi ndini kurarama neupenyu. Saka vanhu vanorarama through Jesus. Saka vachanzwa inzwi raJesu to come to a resurrection. And then just to support that notion of resurrection, we go to Daniel 12 verse 2. Yotizve, and many of those asleep in the dust, saka vanhu vakarara muvhu, will wake up, some to an everlasting life and others to reproach. Saka he's talking about a future time. And then just to show you kuti vanhu vekare vanga vakatendeka sana Job, vaibhilivha kuti ivo pavachafa vachave neperiod yavachamira. Hausi kuti kana wafa utonanga kudenga straight. Okay. Go to Job 14 verse 14 and 15. Job aitaura anzi, if a man dies, can he live again? And then obva azvipindura mubvunzo wake obva I will wait all the days of my compulsory service until release from service. Sorry. Yeah. So he talks about I will wait kanandafa all the days of my compulsory service. Until my relief comes.
And then verse 15 obati akutaura kuna Mwari zvikanzi you will call and I will answer you. Ndobati achireva nezvaMwari, you will long for the work of your hands. Saka, so a longing, it means kuti Mwari anenge achitomisa vanhu ivavo, so he will be longing for the work of his hands. Vanhu vaakasika ivava kana vakafa vari mu-state of unconsciousness, vari mu-compulsory service, God misses them until ivo vakamirira kuti hanzi until my relief comes. Muchazondidedza ndozomuka. So pachave nekumuka kwevanhu. Then last, mamstaura nyaya yehell, Gehenna. So just to clarify, Gehenna was actually a literal place outside of Jerusalem. Kwairasirwa marara. Kwanguri kumadhodha bhini. Mati? Kwaive kumadhodha bhini. It was a literal place. So if you go on my encyclopedia, Iko Gehenna. yeah, it was a literal place, like zvamunoti kuHarare, kuBulawayo, kuLeicester, kuLondon. It was a literal place outside of Jerusalem. Kwavaiita se kwavainorasa marara. So it was like a dumping site. Okay. So kwainzi, do your research, like my encyclopedia, or just Google what was Gehenna. It was a literal place kwaibheniwa marara, kwaipiswa marara just outside Jerusalem. So when Jesus, ani Jesu aiti kana achidzidzisa aishandisa ma-examples anozikanwa nevanhu. Saka paaishandisa Gehenna, because vanhu vaiziva nezveGehenna, kuti kuGehenna kunonoraswa marara, ende kana marara apiswa kuGehenna adi aparara. So he used that figuratively to represent everlasting death, because chinhu chapiswa kuGehenna hachichadzoki. Zvachose. Ndosaka muchinzwa John 5 verse 20 achitaura kuti the hour is coming in which all those in the memorial tombs, kune vanhu vari kufa nhasi vasingawani resurrection, kune vari mumamemorial tombs vakamirira kuzomutswa. Saka iwewe kana wanzi waenda kuGehenna, you've gone into that place where wafa, kufa kwako zvarova, you don't have the prospect of being resurrected. Hapana zvavharana. Then hell or Hades, when you go back to the original Greek and Hebrew scriptures, hell in Greek or hell in Hebrew, Hades or inonzi Hadesi Hadesi ndo Greek, zvinoreva guva. It doesn't mean anything. Azvirotwa kunzvimbo kwekutsva. When you look back mubhaibheri parakanyorwa original, those words meant the common grave. Saka kwanziwe waenda kuHero, waenda kuHadesi, it just means kuti waiswa wavanzarikwa muguva. Doesn't mean kuti watsva. Kutsva kwekuGehenna was Jesus giving you a figurative something yekuti vanhu vetime iyoyo vaiparidzira maJews kuti ukanzi chinhu chaparadzwa kuGehenna, vaibva vatoziva kuti kuGehenna ndekupi, kunhingi kumadhodha bhini. That's my contribution from apa tiri kutaura zviri mubhaibheri kwete zvinonyonganiswa nevanhu kumasangano. And that call anga achitaura kuti vanhu vanoshandisa that concept of Gehenna and hell to instill fear. I would kind of agree with that. Okay. Because Mwari anonzi ndiMwari werudo, haangamboti vanhu vatsve nekusingaperi. Ane rudo to that point yekuti anogona kutokubvumidza kuti iwe kana ungaisa zvakaipa ukafa hausisina chaunoziva. It means kuti hausi kutambudzika murufu. He won't allow you to keep suffering. He's a God of love. And Mwari naSatan havawirirani. Satan ingirozi yakadzingwa kudenga. So Mwari would never elevate Satan to the position yekuti ndipanishire vanhu. Apa Satan ndiye avafurira kavanhu vacho. Onzi chivapisa futi. Mwari haawirirani naSatan zvekudero, zvekuti anobva atomupa chinzvimbo chekuti ndipisire vanhu. No, Satan has got nothing to do with maplana aJehovha, vashandi vese. Saka kana iwewe wafa wakazorora, saka vabereki vedu vakafa vaiva vakazorora, havana chavanoziva. They go back into that state. Auntie Selena, if you remember, like imimba makazvarwa, musati mazvarwa, you didn't know anything. Mamusingatombozviziva kuti hamuko. Kana chamaitombofunga, you go back into the state of non-existence, that state of unconsciousness.
That's what you go back into. Ndozviri kutaurwa nebhaibheri. Saka munhu anokuudza kuti kana wafa iwewe uchatendereka uri mweya uchidididi. No. That's not what the Bible says. That's what people say. So just, that's my contribution. Saka hell yatinoparidzirwa hakuna. Hell yamoparidzirwa kuHebrew yakanyorwa mubhaibheri. Hell iguva. Guva ramunocherera 6 feet down. Ndiyo hell yacho. Ende iyi hell wozveshuwa ugocherwa woiswa 6 feet down ugofushirwa. That's hell. That's common grave. MuGreek voti Hades or Hades. Ndo guva. Kwekunotsva hakuna, because Jehovah would never ask Satan to be burning people. He's not asking Satan to do him any favors. Jehovah don't like the guy. So he's not going to ask him to be doing anything for him. Plus, you know, Satan, anenge ari benzi. Iye ndiye akufurira. Okupisa futi. Handina kufanira kunge achitokusiya. Vakomana. Yeah, so that's my contribution based on what the Bible says, what the Bible teaches, not doctrine. Matiwonesa. Yeah. And tiri kuoneswa. Thank you so much, Cole. Thank you, Auntie. Bye-bye. Tatenda. Ameno vanoda kumirira program dzerulula vasikadi kuvhurika maziso vachidzidza. Hapana chakashata kufarira lula hapana. But kana tauya pano zviri nani kuita vashoma asi tichinzwa such information. Zvino unobva waitika confused ka. Ndatovhunduka. Topic yedu yanhasi yanga iri yekuti munhu ukafa, what is next? Where do you go? What happens? Hai ni bhaibheri rinoconfuse please. Kona vekupedzisira vauya vachitionesa kuti chacho chinombonzi hero handese chi. Hanzi yaive taundi yaive outside Jerusalem. Kwaigara kuchitsvamarara. Ndozvavatitaurira. Tanzwa nevamwe zvikanzi hero hakuna vanhu. Heaven hakuna vanhu. At the moment. Zvakamirira kudzoka kwaJesu. Ndozvazvakamirira saka hakuna. To some extent, madungwe anenge asingahumani. Asi tinongomuseka paanozongohumanawo ndepekuti akakwira kudenga kanodya nyama naJesu. Ndopaanohumanawo. Asi munyaya dzekutarisa chiKristu nechivanhu chedu, unombouya uine jinja plus yekunge uri kuziva zvauri kuita. But at the end of the program, it appears as though you don't know. Because vanhu vakazotanga kushare zvavanoziva. Yato imwe nyaya, wotovhunduka kapaya, nezvimwe zvaunga usingazivi amai vanhiya. Asi kudzidza kwese kunotipa kuti tidzokere kumabhuku. Iwo akaita sana Ecclesiastic atapiwa. Ana John chapter 5 verse 20, ana Daniel chapter 12 verse 2, ana Job chapter 14 verse 14 to 15. Ana John chapter 5 verse 20 ndamboitaura. Kuti tizviverengere tega. Tinyatsonzwisisa. Do you know kuti zviri nani kuti vashoma vatinenge tiri ivavo zvatinenge tanzwa titeka ruzivo kenyaya than kusatoziva zvachose. Chipo says as long as death is there pane nyaya. And you are right, Chipo. As long as death is there pane nyaya. Nyama tinoziva kuti inosara muivhu. Dust to dust. Pa spirit up. Kuti inoendepi.
chimwe chandachitarisira kuti vanhu vachafona vachitaura izi, chii chinombonzi nyaradzo? Hembe dzemufi dzikasagovewa dzinoita sei? Probably if I could get one caller, angondiexplainerawo kuti chii chinonzi nyaradzo. Hembe dzemufi kuchivanhu, hembe dzemufi dzinofanirwa kugova. Hanzi anodzoka achiti makandisema, ichokwadi here? Kuchirungu tichitarisa varungu baba wapano akanzi havasisipo, God forbid. Avo tinoenda kucharity takanyatsosununguka. Tinoendesa kucharity hembe takanyatsosununguka. Ndino kuchingamidzai pachirongwa kola makadini. Kola vamuta. Kola vamuta. Varipo vamuta. Ndino kuchingamidzai pachirongwa. Hevo kola makadini. Aiwa tiripo edu makadiwo. Aiwa tiripo mazvinzwawo seizvo. Aiwa chirongwa aiwa very nice program. Thank you. Sorry edu madhairi first time kufona, so if I make any errors I do apologize. No, you are okay. Go on, feel free. Itai zvinoenderana neflow yenyu imimi. Thank you, Auntie Selina. Pleasure. So the first one, I know kuti mama vunza question yeningi yekuti zvekugovewa mbatya, but ndandiri kuda kupindura the previous one. Okay. Yekugova mbatya angu I'm not familiar nazvo. All right. But topic yanga iripo yekuti kana munhu akafa anoenda kupi. So I've also read a lot of books dzakanyorwa nevanhu vaiti vakanga vane near death experience, vamwe vakati they were declared dead vakazodzoka back. Okay. Ndo vainge vachitaura nemamovies. And then totarisawo zvinotaura Bible. And nekuona ma-examples yekuti kwaive kunzi vanhu vakambomutswa, like spirit yaningi I think Samuel yakambomutswa soul aenda kuna Nathan. Saka zvanchienderana nekola ambotaura kuti yes, vanhu vanenge varara, but munhu unokwanisa kumutsa spirit yemunhu anenge akafa. And then koitawo revelations inotaura ichiti zvizhinji tichazozviudzwa, tichazotsanangurirwa nguva yacho kana yakwana. So that means there's a lot of mysteries that are not yet revealed to us. Okay. But zvichaita sei zvichazouya. And then the other part now is vanhu, mabooks andaiverenga nevanhu vainge vachinge vadzoka back, vaitaura kuti there is a first dimension, and of which most people vandinotaurawo hangu navo vasiri ma-Christians, they seem to have that in common. Yekuti normally before you die, you're going to see a light. And once you cross into that light, you're going to be in an outer body experience where you're going to see your physical body. Nevanhu vanenge vachichema, saka spirit yako inenge chimbotenderera iripo isati ya move on, like maybe even for a couple of days or weeks. And then you're going to move to another place. Vamwe vanoti vanoona hama dzavo dzakafa kudhara, kana dzimwe dzavanga vasingazive dzichiuya kuzovatambira. So, and then mama books aitaura kuti there is a place where you go kunotoone ma-divisions, kunotoone ma-classes aunoassignwa according to the works that you did here on earth. And that's his place of awareness. Saka the first one, vakafa in accident, munotonoripeiwa whatever hurt, kana wangoka damage kamusoro. Saka those who were doctors here on earth vanotoshanda in that department and they repair you. And then uchazoenda kuma-classes now awareness, zvinhu zvawakatadza pano pasi. Ndo zvaitaurwa nevanhu vakange vakaita ma-near death experience. Yes, and it's different races, different religions, different people. They seem to have that in common. And then they were saying kuti after that awareness, zvichakurwadza zvekuti, because you're going to actually go through the things that you thought you were doing right, but unenge wakurakidzwa now what was true, but you actually experience it. Saka ndo zvambotaura nemwe kola kunzi your heaven and your hell is based on zvawakaita, you're going to experience it, but that's not what the books were saying. It was just a first phase. Yekuti you're going to go through that awareness. Kana wanga wakaita mabasa akanaka and all that,
you don't necessarily have to spend too much time in there. Ndimi muchange muchienda, because the first phase, let's say if you were a nurse pano pasi, uchaendeswa kudepartment yekuti vanhu vari kufa straight vauya like nema-accidents nezvirwere or whatever, ndimi muri kunorepair. Vamwe vanenge vachiita saka whatever works you were doing, pa first phase ipapo you're going to be working in those areas. Vamwe vari kuclass ye-awareness. Saka kola. And then sorry, yes, auntie. Saka inini ndinetenge ndichitoweka kutaura nevanhu so. Yes, but remember, musati masvika kwekuti kunojudgwa or anything. It's just the first phase. Okay. After you finish the first phase, the people that came back couldn't tell what happens after. But it looks like that is the phase after wapedza that part ye-awareness nekumboshanda kwaungochita. You're going to go to sleep, because we have to wait for the coming back of Jesus, pachazoitwa judgment day, where people are going to go into heaven. That will be the new paradise, the new Jerusalem. And remember that number. It is where eye has not seen, no ear heard. Zvakarongerwa vanhu naMwari, plus futi, the number is like the grains of the sand at the beach. That means you're not counting only Christians. You're counting those that were born vasingazive Christianity. You're counting those that were born in other religions. Mwari and Jesus akasiya akati, every knee and every tongue shall confess that Jesus Christ is Lord. Saka everyone is going to be given an opportunity yekuti azive that awareness. Whether afa pane first phase, that is before the new Jerusalem. So as Christians, we have to be careful about judging tichingogumira pa first phase, because all those books and all those people, they never spoke of what happened after. The young kids now, vakafa vakaita near-death experience, a lot of them speak of meeting Jesus directly. They were taken to see the upper part of heaven, where I think almost God and the angels dwell. Ndo vaitaura kuti we saw Jesus and achidescribe his face. And I know kuti mu Bible, I'm not very good at quoting scriptures, but pekutaura kuti blessed are those that are, I'm not sure what it is, kuti they will see the face of God. There are some vane such pureness and purity, yekuti they are going to be the ones being able to see the face of God, not everybody. So a few of those young kids that went, vakati, they actually saw Jesus and they were asked to actually draw what Jesus looked like. And they were able to draw and describe, and that became common in people that were not even related or all. And I had to Google another picture, and ndakaona hangu picture, and of course I was left with like, oh, because that's not the image I had, but it's not something I rule out, because already people ruled out all those people because vanhu vaizoti kunyepa and they would attack them. So families were not willing for such young kids to come up and say those things. But makola zvaari kutaura, there is a common element iriko yekuti yes, vakafa vachabhoita through an awareness nechi and all vanenge varipo their spirit, but vachaita time yekurara, because we have to wait for what Jesus said, his words, yekuti he will come and judge the living and the dead. So there will be that stage, but it's not yet there. Do kuona kwangu. A lot of it is not my opinion, but a lot of it is research. Mukati tinoisvika kana kuti tese tinenge tafa, saka anenge achaziva vari living vacho nevari dead hapana. That because Jesus doesn't even know himself the day, according to what he said in the scripture. Okay. Yeah, except the Father only. Saka, even if it's today, that's what God would have decided. Saka, which means you and I are living. And then there is also going to be the ones that are already gone, our ancestors. Right? So if it happens today, that is what it will mean. If it happens maybe 50 years from now, maybe you and I mean, definitely you and I will not be there. So that day, no one knows. Wow. Muchitaura zve near death experience. It reminds me, Bella Scotch, I've got the same mind as you, Bella Scotch. I've forgotten to say this. My mom passed away in 2018. And I would want to think it was a near-death experience. I don't know. Because vanga vari ku avenues whilst she was waiting to be admitted. Vanga vaine mwana wangu mukomana, my eldest son.
and vakaita zviya zvokuti according to him vakaita zviya zvekurola maziso neunge munhu akupera mweya, vakatoti z in front of my son and her elder sister vari kuemergency kuavenues. And then akamhanya akaenda pareception akati, gogo uyemoni zviri kuita gogo, uyemoni zviri kuita gogo. Handiti, but vakatenge vatoti tasa a bit, ndokubva vauya mubva tebhuru yangowirwa, mubva vaiswa murumu, mubva patangwa resuscitation, kubva vaita comeback. And then mwana wangu anoti ndakabvunza kuti gogo chi, and then he says kuti gogo vakati ndanga ndiri kutravela munenge mutunnel yanga iine rima, asi kwanovhurika ndikaona chiedza, asi ndasundwa back. I wish I could call my son to narrate that. Saka amena kuti ndiwo amunoti near death experience acho here amuri kutaura iwayo kola. It's actually people that were declared dead. Some of them, like Gogo Shamurku Taura, she didn't actually go to be in the light. Saka, that's why vakadzoswa. Saka, for her that's what we call a typical near death. The other people with the books, the doctors actually declared them dead. Okay. Yeah, so they were already clinically declared as dead. And then they came back. So because there is just that little faith that our doctors were trying to rule out and say, no, it was just, we had declared you dead, but you were not quite dead. You were in that halfway state. But these people will say, but I actually saw myself leave my body. I could see my body lying over there, and I could see my family members. So in that state, they were actually able to go to different places in their spiritual form. They will say, I could see my body lying on whether it's operation table or whatever, and they could also see family members in other places crying, and it was something that grieved them. And then mukaona vanhu vanenge vashaikirwa, most of them will say, I swear ndaona kabodi chimuva. I swear ndaona, like ndikataura ndikati, mama, stop it. And then it stopped. So it's a lot that we don't understand, and we shouldn't worry too much about trying to understand it, because we cannot understand it. As we were informed, we shall be given that understanding, but the time is not yet now. So a lot of it, hapana right, hapana wrong. It is so many parts of a bigger puzzle. But do not worry, because we will get that understanding. What's important now is Rangashtarwa Nema callers, which it touched my heart. Aim to do what is right here, because that is what that is what will be a reward. One of the things is God is not going to judge you on works, because if he did, nobody would pass. And through Jesus, we are not going to be judged by the law, because if it were so, then that means we have to keep the law to its last form, or else we fail. But so what are we going to be judged by? We are going to be judged by how we respond to the calling of Christ, which means, what is God? God is love. Jesus akavunzwa, akadaira muma parables ake what love is. So, Auntie Selina, sorry. That's okay. The moment I don't know you and I judge you just because of what, let's just take it to social media. I buy into it and I judge you. I am conscientiously making that decision to judge you instead of just choosing love. Kuti Auntie Selina might have failed. Ameno pamwe chakavagara, kana kuti mamepo, kana kuti chi. But she deserves for me to just love her as a human being and try and understand that there may be a reason why she's acting this way. Okay. I shouldn't just be there to throw a stone and crucify you, because I am a sinner as well. So that's one of the things that love. Palive papo. Kana indine $20, but ndikanzwa kuti kuna afirwa pa SIS MELLY diaries. But I choose kuti inini, I need to go and buy my McDonald's. Vanhu vanonetsa vakanzi vaitwe ma policy. There is a difference. Kune munhu asina kana sendi, but they're going to decide kuti let me take $5. Let me just help that person wandisingazive. Saka that's love, and everyone has a choice. So let's just choose to do good
because we are going to be judged on that, because we were given a conscience that helps us determine what's good and what's bad. I know there are some psychologically and clinically that maybe their conscience is not so good. There are mad lines as to what's good and what's bad. But God knows that, because he knows the intention of the heart more than the brain. Anoziva kuti mwana uyu aita chakati because mwana. So he understands, and he actually is not going to judge a child on that. He knows kuti mumwe munhu akazvarirwa kuSudan kwavanonamata maybe whatever. Haatombozivo, hapana akamuticha about Jesus. But that person knows what it is to do good. That person knows what it is to eat. That person knows what it is to go to the toilet. Very common, because God created us in all that. So there is common goodness that has nothing to do with culture, doctrine, ideology, or anything. Just me not killing someone. It should be common among all races or religions. Kuti, don't just kill someone. Don't just see someone crying and rejoice. That is common to everyone, including sometimes animals as well. Kuti, they even look after their young. So that's what we need to just have kuti Munhu day by day. What Aunt Selina does, I'm not going to follow that, because I should follow my conscience and what I was mandated to give, because her situation is different from my situation. Her calling is different, whatever God is expecting. And there are so many parables. The last thing I need to say is, my brothers and sisters, Varipa platform, let us dwell mainly in the words of Jesus, because it's harder. Get it from the horse's mouth. Anna Paul, Anna Peter, and all, they were commissioned to go to mama churches and Jesus, and they had to work within the confines of Javangavaona Jiriko. But kune everyone, akazowana Bible or whatever, are privileged enough to hear the words that came directly from Jesus. And my Bibles actually highlight it in red. Sometimes if we just follow those, instead of trying to pick, trying to maybe interpret, why don't we just take it for what it is? It will help us come kwakawanda, instead of jumping back Old Testament, jumping back New Testament, jumping back this. Jesus came for a reason, to fulfill all those prophecies. So why can't we just take him from his word? We're actually equipped to stop there. And then look at Revelations as to the future, what's going to come. And just, work on that. It will just do us good, but tongo follow the new commandment, love. That's it. And we work on what is love. And we teach our children, teach nombonzirudo ichochi, teach nombonzirudo. Munobati waona mu Muslim, arikutukwa arikuita sei, iwo woseka, woto joinirawo. No. Iwe uchingoziva kuti uyu munhu akasikwa in the image of Christ. My obligation is to stand up to show love, not kujoina vari kufighta kana kuvarwisa, to just show love to that person who is at that point are in need. That's what Jesus came, akatrackidza the woman with the issue of blood, the one, vese kunana Zacchaeus kunana, and he tried to touch as best as he could. My elements ese kurakidza kuti don't judge or say there is no rule. Hapana mutemo wekuti only love this, kana kuti this because it's a Christian. No, go out. Even Muswe Sabbath, he was even willing to go against that for the sake of love of humanity. So that's all I need to say. Okay. Okay. One last question that I've been asking each and every caller before I release you. Do you agree kuti Bible rakauya, Christianity yakauya nevanhu vasina mabvi, and then prior to that we didn't know about Christianity? Christianity meaning Jesus Christ, takazviudzwa nevakauya. I would not say vasina mabvi, because it's a word I would think is kind of like insulting. Okay. Because tine hama vari vechirungu, pamwe tine vana vechirungu, saka nevarume vechirungu, saka I wouldn't want to use a word iroro. Sorry. It's okay, you can use the word that you are comfortable with. But as far as I know, vakuru vedu
vaingorifeya kuvanhu vachena sevanhu vasina mabvi. That is vakanga vasina word rekuvayuzira, and that is the word that they chose. Kuti varungu iword rakatozouya later, vagara vachiuza kuti bhaibheri rakauya nevanhu vasina mabvi. Okay, and vanhu vatemo futi taiudzwawo mamashoko asina kusaka I just try hangu, but sorry I will no do what is comfortable for you. Yes. So before varungu vauya through missionaries and ma-adventurers travel achiuya kucontinent yedu, vanhu according to ma-paintings aive muma-caves, according to oral tradition, vanhu vainamata voti tipireiwo, saka you would go according to the hierarchy yema-ancestors ako. So you would say kuti tisvitireiwo kuna sekuru nhingi, vozosvika saka the father of the father of the father of this one, muchidaro according to how far you can remember, and then the last of it would be mutisvitireiwo kune mukuru. So that means vanhu vaiziva kuti there is a higher power, ndo yekumusoro-soro, but they felt kuti hatingakwanise kusvika kwaari, saka chitisvitireiwo imimi maenda above monotisvitireiwo. Saka we knew kuti there was a God, mwari anga akasika zvese, saka you find kuti that's what we knew. But as far as his son Jesus, izvi zvakazouya nemamissionary ndokutozotudzawo kuti kuna Jesus pakati. So that's where Christianity came. And then based on that, futi muma churches, let us also remember kuti kune ma-movements. Inini I'm 48 years old. Pandakazvarwa tanga tichiri in between yekuti taienda kumachechi edu ma-traditional, ma-Anglican, Roma chichi. But you would find kuti kwaibikwa ofti mabira, vanhu vaungana kumusha, kwai vaindwa kunganga nechi. And then takunana high school, vakwatanga kuuya nawo movement ye-Pentecostal. Vanhu vakuita kwane chechi dzemweya, kwane chi, vatadivhetawo. Vakazouya another movement now, yanga iri now yema-mega churches, kwane ma-prophecy and all, kwakunzizvo now takukuprophesy and all. Vakazomboya ma-movements healing, zvirema zvichiita sei, ma-movements nema-phases anenge achiuya. And then the latest one, movement ye-prosperity gospel, ndo yaako manje. Yandangomirira movement ndeyekuti let us have a movement yekupreacha kuti turn away from your wicked ways, prepare for the second coming of Christ. Ndo yandangomirira, because that's the true movement. But otherwise the rest maticha uya here kana kuti tatogumira pa-prosperity ipa. Aiwa iri kuuya, because kuchannel yenyu yamatanga iyoyo you might not realize it, but ndikoko, because tinotanga nekumashure nekuita sei, but we are still going to come and we are not going to give up, because tine vana and we are still living. Tichine flesh and blood yambotaurwa kuti we still have a chance. So that's what we fight for. Kuonesana, kudzidzisana nema-platform enyu, you have no idea how important this is, especially on a Sunday. Yekuti ndadzidza zvakawanda. Munoziva kuti there was a point where I thought kuti no, I know a lot. Ndinoverenga, ndinonakidzwa nekunzwa. But some of the amazing things that people have come and said and all, it's like, wow, a new beginning, because you learn a lot. True. And that's what we want. True. Tikudzidza zveshuwa, you have said it very well. Kuti unofunga kuti wakuziva, asi you come and hear zvimwe zvinhu zvinotokupawo light. Like ipapa nhasi ndatodzidza zvakawanda stereki, zvekuti pane zvimwe zvandanchifungira but ndaoneswa ndikatanga kubvuma zvimwe, and then kwouya mamakola vondionesa futi, ndoita kunge ndaa-confused kuti but havambenge vachiti, but tinenge tichingodzidza zvese. I think the end result is munhu kuti kana wanzwa zvinenge zvichitaurwa apa, iwe uchiitawo tsvagurudzo yako yekuti unyatsoona kuti zviri izvo chaizvo ndezvipi. Thank you so much, Kola, for contributing. Maita basa. I was thank you so much, Auntie. Sorry, Auntie Selina. No, that's okay. Thank you, all the diaries, all the people that are on here. Thank you so much. God bless you and love you very, very much. Love you too. Thank you so much for your contributions. Tinopika 2, 3, 4 things
out of what you said. Stay blessed and take care. Thank you. Bye-bye. Bye. Sekuru Ndunge, ndakuona mu comment section. Ndimi munhu wechivanhu. Unfortunately, handina phone number dzenyu kuti ndifone. But taida kuti tinzwe kwamuri imi vechivanhu Sekuru Ndunge. Kuti kana munhu afa, then what's next? Kuri kusaidi rechivanhu. Because I don't think we have heard anyone say or contribute anything about kusaidi rechivanhu. Kuti zvinombofamba sei? Also ndanchida kunzwa. Isusu tichikura handina mbenge ndichinzwa zvinhu zvakaita sezvana, what do you call it? Zvana nyaradzo. But zvinhu zvakazoita kuuya. Zvinhu zvakazoita kuuya. Some we are seeing kuti vakuita nyaradzo after 17, 18 years. I would want to understand that. Hembe dzemufi kuchibhoyi dzinofamba sei? Kuchikristu futi hazvinombotaurika zvekuti hembe dzemufi dzinofamba sei. I know kuchibhoyi tine kabelief kedu katinoita kekuti hembe dzemufi dzinofanirwa kugowewa. Nekuti anozodzoka kwamuri achiti, handizive, ndikutaurawo zvandakanzwa. Anozodzoka achiti, makandisema hamuna kugova hembe dzangu. Asi kuchirungu ukazvitarisa, ndochiti ndokuChristian side racho iri kuchirungu. Tinoendesa kucharity tichimhanya. Tinoendesa kucharity tichimhanya chaizvo hembe dzemunhu afa. Asi handifungi kuti pane chavanowana. Koiko kuchivanhu chii chinopa kuti tizonzi hembe dzamusina kugova dzinenge dzakupa kana paita misfortunes? Chine mbenge chiri chii? Ndozvandanga ndichida kunzwa. Ndachifunga kuti sekuru Jabulani Ndunge vachafona vachitiudzawo, vachitidzidzisa tsika dzechivanhu. Kuti kana munhu ashaya anoendepi. Zvisinei hazvo, zvatadzidza izvozvo tadzidza weduwe. Kufuga nekuwarira kuri mumunhu. Pane zvataurwa zvese. Munhu unotora iwe zvinokuitira, wosiya zvisingakuitiri. Asi ndatiisa handiserina ini zvenyaradzo musazondiitire henyu madiaries. Ndichingofa nhasi, ndichivigwa, mangwana govai hembe dzangu. Tisaunganidzane tichingoda kunyararidzana, nekuti munhu unonyarara wega. Ende kuti nditi kune kunyarara, zvinonetsa, handizivi. Nekuti kana zvakakoka dzimwe nguva unombonzwa munhu aive pamwoyo pako chaipo, mai, baba, whatever. Achidzoka unombodzamirwa. Saka ndaida kuziva kuti chii chinonzi nyaradzo. Uye anenge achinyaradzwa ndiani. Kana kuti yango game yekungoti tinounganidzawo vanhu tichiona kudya pamwe chete. Asi chinozondinetsa kunyaradzo dzandiri kuwana mazuva ano. Vesvondo vanotenga vachitoda kuhairwa bhasi rekuti kana matishedza wakuprovidha chikafu, wakuda kuhaya bhazi rekunzi tonoisa munamato kana kugrave, pamunoita tumbustone futi same procedure yoitwa. Chiko chachinombonzi nyaradzo. Nekuti hachizi chinhu chataona kudhara kwanga kusina. Mukuma 70s into 80s kwanga kusina zvaana nyaradzo izvi. Zvinhu zvazenge zvaakuuya manje. Ini hangu handibelieve mune zvaana nyaradzo. Handibelieve in it. I don't, unfortunately, I don't believe in nyaradzo. Ingori game yekuda kungo Selina. Ingori game yekuda kushedzana kuti uyai mudyei. Ndo zvairi. Handizivi. Weduwe tamboonesana. The past week has been really busy for me. But also on social media, it has been very, very, very extremely, unnecessarily very busy. Vakomana, kwataa kuenda kunotambira uku ne social media dzedu idzi kunonyudza.
vamwe haikuona ndo zvavanofarira. Ndaona ipo pane vamwe vari kuti tadzoka kwatate, ndokwatanga tiri tadzoka. Wodzoka uchibvunzwa kuti saka tanga tiri kutaura nezvei papapa. Aiwa, munhu anoenda kwaanenge achiona kunomupa pundutso. Asi ngatingoyeuchidzanai kuti zvimwe zvinhu hazvina pundutso mukati meupenyu. Having said that, have a very good week, vanhu vaMwari. Muwanirwe nyasha pazvese zvamunoita. Chengetedzai mhuri yenyu. Kuno kuti nemhepo yekuti hameno kuti zviri kumbofamba sei kutakura nemabhini. I wish all those that are in this wind to really be careful and not to go out driving unnecessarily, because kana uchitofamba unotenga uchitosundwa depending on the direction wind yacho. I hope to see you on Tuesday or Thursday, depending on how free I am. As I said, that my availability both ways, panapa nekuseri, is going to be very limited. But I love you so much, guys, and thank you for joining me in this program. Have a very, very, very good night, and see you again. Cheers.